hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Iko zvinezvi tiri kusangana nenyaya panapa yavhundutsa nyika yese. Vanhu vaizvozvo vari chitori pashoko kushamisika kuti zviri kumbofamba sei. Nezuro vatina chimutarisi vakaenda nevakomana vavanoshanda navo pakuita zvemumhanzi ana Saintfloew, asi vakaenda nemotikari yavo iyo chena inonzi Tesla yakanga yakaunganirwa nevanhu veruzhinji zvakanyanya parufu rwava Mutangadura. Asi zvichakadaro vakomana vakazotangawo kutenderera marounds avo vakubva kunoradzika vaMutangadura manheru pari kunze vana Saintfloew akaita tsaona accident aine mota achidriva mota Tesla ichena yava mutarisi. Zvinova zvinhu zviri kukashikamadza mhuri yeZimbabwe, zviri kukashikamadza vanhu kuti chii chave kumbonyatsoitika kuti munhu anongoerekana atonzi arovera kana kuti abondera zvemhando kana kuti zverudzi irworwo. Vamwe vari kuti hazvishure here izvi zvaitika nekuti ndo zvacho zvatinoti chisionekwiwo, asiwo vamwe vari kutiwo ingo zvimwe zvichida ingangovawo tsaona, asi vamwe vari kuti aiwa pamwe zvichida iyambiro. Hazvizivikanwe izvi, hazvinzwisisike kuti chii chaizvo chinenge chiri kumbonyatsoitika. But mhuri yeZimbabwe dzakawanda nyaya dzandangondiwe nadzo ndakakubatira nhasi, ndakangoti ndingopfuura nepo ndichitanga nekukuzivisai situation inenge iri kuitika, iri kusangana nevana veZimbabwe. Nyaya yechipiri yandiri kusangana nayo panapa, pane rimwe seat riri kunzi ratorwa zvekare uncontested nevanhu veZANU-PF. I don't know what is happening right now panyaya dzepolitics idzi patava kwazvakambotangira kuziva mese, asi iko zvinezvi kwazvazosvika kwave kutyisa. So ndo patiri kunzwa kuti Zacchaeus officially declared ZANU-PF's Marondera Ward 9 by-election candidate Charles Nyamundanda duly elected councillor after his sole rival Alice Machingauta of MDCT withdrew from the race. Pari kupisa zvinotyisa, hatizivi kuti chii chinenge chinyatsoitika ipapo, kuti umwe akangoerekana angoti ina ndichatodi. Hatisi kuziva kuti vanhu futi vebato reTriple vachiri kupi kana kuti vachiri kuda here politics. Handisi kuziva kuti what kind of leadership iyo iri kuitwa nevanhu vakasara vachizvita vari kurana bato reCitizen Coalition for Change. Ndo panenge pachitaurwa nevanhu kuti ko-opposition yacho zvakamira sei kana zvichinge zvakadaro, kureva kuti vanhu vese vemuZimbabwe hasha ndidzo dzamusina musi wa23 paya muna August 2023, kureva kuti vanhu vese makavhotera mahara. That is the situation iripo paground. Ndicho chokwadi chinorwadza, asi chiketo chikarwadza zvacho ndo zvatongovapo kuti hakusisina vanhu vacho vari kuzvita vakasara vachimhanya nebato racho reCitizen Coalition for Change. Havachakwanisi kana kuenda kunokwikwidzao musarudzo dziri kuitwa, dzingava dzema-MP kana kuti dzema-councillors. Vakangomhanyira kuda kungoita maricalls. Iko zvinezvi zvinhu zvangosara zvaakunyadzisa, zvaakusekesa, just like iko zvinezvi zvatiri kunzwa nyaya dzatiri kuona ipapapa. So ndiri papa ndiri kunzwa zvekare imwe nyaya iri kunzi yakiitika kuChiredzi kune vanhu vazhinji. Munoziva pane kunonzi kuchisumbanje, pane masecurity guard vakarova vana 11 kuzvambaradza chaiko kungorova vana zvisinganzwisisika. Saka iko zvinezvi nyaya iya yakora muto, pave kudiwa mari navaya vakudhimanda mari kubva kukampani iyo iri kurana ikoko yeGreen Fuel, kuti aiwaka hamungarove vana vedu marovereva muchivati vaba nzimbe. Saka mwana wega wega ari kudhimanda $10,000 mari iyo yeAmerica ndo iri kudiwa nemwana wega wega kurohwa kwaakaitwa. Handizive, ndo nyaya yemagadhi yekuti dzimwe nguva unogona kuparira bosi wako basa uchida kunzi uri kurigona basa, wobva watozopinda mahwane kuti the next thing unodzingwa basa. Ndo kana ndakatsura even vanhu vakawanda ngava maZimbabweans pamunenge mauya kunoshanda, especially those who are working in diaspora, kunyanya vari kushanda muSouth Africa. Usamboite mistake iyo, vakawanda takavafushira kuti ukaona pasvika pari kuitika something woda kuzodarikira, iyo basa rako ndere kungochengetedza nekungoona kuti alright ndo zviri kuitika izvi, uzokwanisa kunyora report. Takaona vakawanda vakazvifira zvekuda kuita kuti uri gadhi wobva wada kurwisana nembavha chaidzo dzauya nedzungu rekuZimbabwe riya rekuda kunzi rekuda kuwana kupromotwa. Aiwa, unourayirwa mahara ukasiwa zvinhu zvaakutonhingira, kana kuti basa racho ukazotadza mhuri yako ikasara ichifa nenzara. Asi ipapo munokwanisa kungobatsirikanawo nesituation iripo kuti pakuchajwa $10,000 pamwana. Masecurity guard especially vari kuZimbabwe vanoita chigadhi kuZimbabwe, dzungu ramunaro riya rakawandisa. Tinokuonai zvedu, tinenge tichikuonai, tine maclips enyu tichikuonai zvamunenge muchiita, tinenge tichikunzwai zvedu zvamuri kuita ikoko. But tangoti tingopfura nepapo kuti vamwe vakaparirwa. Dzimwe nyaya tinongodzitaura kuti vamwe vanhu vadzidze zvinhu zvinenge zvakuzoitika. Imagine kuti iko zvinezvi 10,000 pamwana wega wega, vana vacho vangani?
11 vana uchivarovera chi nyaya yekunzi vadya nzimbe dzacho ndedzani ndedzemurungu aiwa iwo chingovabata kana murungu akasimba ngawo yavarove vega iwo security guard basa rako vanopinzwa kurova vanhu. So mune Zimbabwe nyaya ndinadzo dzakawanda asi ndoda kuti ndimbokupinzai pane deep politics imwe nyaya ndoda kuti muteerere panapa iri kutaurwa but ndisandadaro ndoda kungozivisa vanhu kuti kana uchingori muSouth Africa udo registerwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit bata ONO education research ane namba dzandaisa pa screen apo anokwanisa kuregister company okuvhurira FNB business account ungori nepassport yako chete yoyo wakapindisa munyika ndo yaanongoda chete kuti abva kutokuitira zvinhu zvako zvototanga kutofamba. Education research ndio yega shasha pakuregister vanhu makampani nekuvhurira vanhu FNB business account usasaswera uchibva ronzo wana bank account muSouth Africa mukore uno especially madays anaya tine vanhu vakaita sana Owen. Contact him on the numbers that are shown on the screen. Zvamanje ndoda kuti mumbosara makateerera zvinhu zvandoda kuti munzwe zviri kutaurikawo mumastreets epolitics chakaipa icho. Kulendi muZimbabwe mune vanhu vakafa unovaziva vachifamba. MuZimbabwe vanhu varimo vazhinji vakafa. Kufa chaiko vachifamba kudai. Uchivaona uchifamba usati vari real life. Nyama chete nomweya. But iyo brain dzavo dzakatofa. Havazivi ndogara ntaura kuti havazivi chinonzi chakanaka nechakaipa chakaipira ZANU PF kana kuti chakanakira ZANU PF kana chakaipira ZANU chakashatira ZANU chakanakira ZANU PF kana chakaipira ZANU PF. Varume mune ng'ombe mune mbudzi mune hwai mune madhongi mune chinyi zvamunazvo mudzimba dzenyu mune huku munofidha mabraila musatengesa nyika nepisi yenyama. Chicken in tengesa nyika nepisi chechicken in hamuzivi nyama imini. Why don't you go and kill your sheep? Why don't you go and kill your cow? Why don't you go and fucking kill your goat? Why go and kill your turkey? Why go and kill your ducks and eat with your family? Now, ZANU PF, you beginning to say, no, we have a budget for the people, for the conference, food to conference, chicken in. Who is the owner of the chicken in? That is chicken in. Cafe, who is the owner? That is number one. Who is the owner? It's a ZANU PF official. They know what I'm saying now. They know. And they can say, why is this guy speaking like this? They know what I'm saying. The owner of chicken in it is ZANU PF official. No matter it's not ZANU PF official, but he has some shares with ZANU PF official inside of that business. There is no any black person in Zimbabwe. He has a good business. Is functionalizing 100% now without any official of ZANU PF. No matter you started a butcher, no matter you started a chicken pondry, no matter you started fish pondry, no matter you started duck pondry. Most of them, even a cattle farm. That's why they do those other nonsense story to the people.